nyaya dzevana. Vana vari kushungurudzwa kana vaenda padandemutande kana paindaneti. Saka dambudziko rakaita seiroro tinonge tichida kuti tibatsirane isu vabereki nesu varairidzi zvakare vanoswera nevana ivavo kuzvikoro. Nyaya inowanzoitika ndeyekuti izvo yatinoti cyberbullying, kushungurudzwa kunoita vana pamaindaneti aya vanoenda yapangawo pari pakombiyuta, kushungurudzwa kwavanoita kana vari pamafoni avo. Dzimwe nguva zvinowanzoitika vanogona kutumirwa mipikicha yekushungurudzwa, dzimwe nguva mavhidhiyo chaiwo, dzimwe nguva mameseji ekutukwa, dzimwe nguva vanogona kuti kunge vatorwa mipikicha yavo yakushandiswa zvakare mipikicha iya zvakare yakutumirwa kwakasiyana siyana. Saka idzodzo dzinonge dziri nzira dzinenge dzichiwanikwa panyaya dzezvekupakushandiswa kwemidziyo yaye zvino yatakushandisa yamazuva ano. Yakatinakira asi inozodzoka futi zvakare yokushungurudza vanonga vachiishandisa. Saka tiri kuti isusu munyaya dzekushungurudzwa idzi dzinouya nenzira dzakasiyana siyana. Vamwevo vanotumira ari mameseji kumwana iyeye, vamwevo ndo vanotanga vamutora dzimwe nguva mipikicha. Vamwe zvavo vanzoitika manje vanogona kuti mwana kana ari mwana mudiki kana kuti otorwa mipikicha dzimwe nguva asina kupfeka, wobva wakutora mipikicha iya nevamwe wochitanga manje kutaura kuti kana ukasadai tinoisa mipikicha iya pasocial media. Saka ni mwana wotozodzwa dzimwe nguva kazhinji zvinoitika wotozoda mwana anga ari muform 4 wakati hanzi achisungirira. Inyaya dziri kuitika idzodzo ndedzechokwadi. Uyezve vamwe vanobva vatora mupikicha wake chaiwo wakanaka wobva wagadzira akaundi yake yefacebook wonyepedzera kuti ndiye aitora akaundi yechinyi yemwana uya. Vakunyora zvakashata vachishandisa chinyi akaundi iya yesocial media inge yefacebook pangawo patwitter nezvimwe zvakadaro. Saka inzira dzake dziri kuyowanzoshandiswa idzodzo kushungurudzwa kwevanhu. Kazhinji takatarisana kunangana nevana, asi havasi vana chete, nevakuruwo zvakare vanogona kushungurudzwa nenzira idzodzo. Tinogona kusangana nenzira yekuti munhu anomutora mipikicha iyoyo, munhu haana kupfeka, wochiti kana ukasandipa mari yakati ndinotora mipikicha iyoyo yoonekwa neZimbabwe yese. Saka nepakadaro apa hazvibvumirwi kutotyorwa mutemo kunenge kuchitoitwa ikoko. Vanhu vanotosungirwa nyaya dzakaita saidzodzo. Uyezve vamwewo vanogona kutora zvakawanda wadangawo maID namba nezvimwe zvakadaro wozvishandisa mune zvisiri izvo. Saka isusu tinoda kuchiti nyaya idzi garai muchidziziva. Nyaya idzi moziva kana dzaitika moziva dzinotoda kuti dziripotewe dzigadziriswe. Saka chii chamunowanzoona kana mwana ashungurudzwa paanga achishandisa kompiyuta yake achishandisa foni yake, ndezvipi zvamunoona kuti mwana uyu ari kushungurudzwa? Kazhinji munoona kuti mwana uyu achakurumidza kusada kushandisa foni yake iya, hachatodi kuishandisa nekuti akangobata foni iya dzinguva ngoivhura akutona meseji yeyayi yekutukwa. Saka akutotya foni. Zvinooneka izvozvo. Uyezve unoona dzimwe nguva mwana uya akugara aega akasuruvara, haacharifari haachaiti nyaya nevamwe. Zvakare inzira iyoyo yekuti makazozvitsagwiridza munogona kuona kuti mwana uyu ari kushungurudzwa padandemutande paindaneti nepamwe pakadaro izvo. Uyezve munhu haachatambi nevamwe, akungogara aega zvaiswe asingachaiti. Dzimwe nguva mukaenda kuzvikoro moona kuderera panyaya yemagrades ake, aimbova mwana aipasa chaizvo akutoderera zvakare. Inyaya iyo mukazozvitsvagiridza munogona kutozonzwa kuti ane dambudziko rekuti ari kuti izvo ari kunetswa paindaneti nezvakadai. Saka ndizvono zvinoda kuti vana vangu vachibatsirwa nenyaya dzakadaro izvo. Dzimwe nguva anobva atoti nefoni yacho kuti foni handichatodi zvachose, handichatobodi kuishandisa. Saka isu tiri kuti imi vana kana mwana ashungurudzwa ndo panopindira vabereki, batsirai vana, musamusiya ari ega. Uye momuudza kuti aiwa hisi mhosva yakoba yekuti washungurudzwa. Dzimwe nguva mwana anenge kutozvibhlema ega kuti pamwe ndamboitirei foni yacho, dai ndisina foni dai ndisina kushungurudzwa. Aiwa ikodzero yake iri kuva nefoni, asi vatomushungurudzwa uya ndiye ari kutokanganisira mwana. Uyezve munofanirwa kuti muti
kana zvaitika izvozvo zvinge zvichive zvichizivikanwa kana kuti mazvinzwa ndimi vabereki varipo, ngekuudzai maheadmaster maticha avo nechinyi vanokwanisa kuti vanga vachibatsira munyaya idzodzo. Dzimwe nguva vekuzvipatara vanofanira kuti vanga vachidini vachiziva, dzimwe nguva vanenge vachikwanisa kuti zvakare kuti vabatsire munyaya dzakasiyana siyana dzakaita seidzodzo. Uyezve munoudzwa kuti vana iwe ukatukwa pafoni kana paindaneti usadzorere kutodira peturu pamoto, hazvizobudi mune zvakanaka.